ndakakutaurira ngavani kuti mukadzi uyu ndakangomuverera kuti anoposteka chete anoona pavhu anofarirwa namai vangu nevana vangu vana vacho ndindakaita naye vanaunozoreza akatonhora haanaki and kutaura haanaki haadai asikanake ndiani wakuzoti haanaki ndiani ndikutaura natete vako ndikuti haunakei Peter usandite mwana grade wanu kuzvinzwa usandite benzi unekee usandite benzi wakoti nazonawo baba wana tu wandibikire inini manje ndiri made wakonda kubikira ino baba wana tu ndiri made wakonda kubikira zvanga kurora chi ndakurora kuti one tv kurora kwechi kurora ndokuti ndimuke na 2 o'clock inini ndiani ari kudzota nake ndeze vako anoita nawo uri ndova uri kudzota nake haunakea andina kechi Peter usandite ngi sina nzeve uri kudzota baba wana usandite mwana grade wanu Peter usandite mwana grade wanu Chichacho, you only care. What are you bringing me with care, Patrona? Care is reciprocal. Reciprocal. It's reciprocal. Saga, you need to take care of Snake. You don't take any care. Hey, I'm not going to be able to do it. Marriage is not working, it's becoming toxic and chada. This marriage is not working, it's not working at all.